ameni musarurwa padombo shava vakachibata chimuti kuti dzvi maishila guruve chikokonya kuritani kokumweko baba Isabe vapindira kamustudio dzimwe dzenyaya dziri kupisa bhozhongora dzinosanganisira dzipi idzo muri yeZimbabwe vanogona kakutarisira muchirongwa chanhasi. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndakapakata ndakabata Zimbabwe imwe yedzimwe nyaya dzandinadzo panapa inyaya yekumberengwa yemukadzi akafirwa nemurume. Afirwa nemurume vachingopedza kuviga hama dzemurume dzichiparara vanhu vakafa. Vanhu ava vaizikanwa sevanhu vari pasi. Dzimba dzanga dziripo pamba pasina mombe kana danga rehuku. Vaingorarama zvezvo kuti vanenge vachiita maricho nemurume nemukadzi nevana. Vana vavo mwana ari grade 7 ndiye atori mukuru but aitoenda kuchikoro achiratidza kuti zvekutamburira. Murume akabva afa murume. Vosati pakadaro vanhu avatori nguva refu varipo kungopedza rufu chopo inhamuka haisifinirawo vachibva vaenda mhuri yeZimbabwe. Hapana kuita 1 week pamba apa panga patoiswa pegwa imba yakutosimudzwa 4 rooms yakutosimudzwa ichibva yatorufwa patoiswa kitchen panga pakutoiswa waya pakutofenzwa. maiwe hama dzemurume ni vamwe vanobvunza mairi kubva kupi kuchii zvikanzi nemukadzi ndiri kumhanya zvakaitika parufu hazvina kundifadza. Vamwe vanhu vaitogara panze dzimba dzanga dziripo dzisingaite chikafu changa chiri chishoma zvakaoma. ndiri kugadzirira kuti patichazoita nyara racho vanhu vaonewo pekusvikira pakanaka. maitambura muine murume zvese muri kuzowana kopi kati chiregai kutaura nezviri kuitika zvakazoitika muri yeZimbabwe. ansa yakazobuda rambai makabata. ndine nyaya yekuretreat kuwaterfalls. mukufamba kwedu tiri masi haiti tiri matikitiva tiri masi haiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masi haiti tiri matikitiva tiri masi haiti tiri matikitiva po rikiti vu retreat waterfalls. murume ari kugara nemukadzi wake ari kuudza mukadzi kuti hausi kuzoona here kuti rendi ishoma haisi kuwanika mari yechikafu hapana kwavire kauko imboenda patachiraini inonomira parodi haushayi zvauri haushayi mariwe kusvikira mukadzi audza manikisizo nevavakidzani kuti vedu we ndoita muraramiro upi kana ari murume wangu ari kundituma kuita zvinhu izvi. vagari vari kuwaterfalls nevavakidzani vakakumbirwa kunzi tiudzewo ndibatsirewo ndoita sei. heyo nyaya nhasi yasvika yalenda pachimuti. ndine nyaya yekuguruve kunonzi kuGridstone. nyaya yemukadzi akaonekwa achifamba murodhi akashama asina kupfeka achiti kana akabvunzwa anongoti ndiri kuenda kwakati kuna mai vangu. mota mapurisa akambofonerwa achinzi nzvimbo yakati motokari hadzishafambiki nekuti dzimwe dzenguva aimire pakati perodhi. motokari dzombomira kuzosvika azoonekwa ari paimwe nzvimbo akafa achitoratidza kuti ndofunga kune mota yakazoita hit and run akafa. ndine nyaya yepamusami cross apa yevanhu nezuro 3 vakangowanikwa vakafa. kunosvika kwajuru zvakare kuchibva kwaonekwa 2 iri rodhi imwe chete zvokuti vanhu vari kufungira maybe munhu anga achiita chinhu ichi munhu mumwe chete. pavanhu vandiri kutaura kueda kuita 5 apa 4 varume 1 mudzimai. chii chiri kuitika? ndo zviri kunetsa mukoma kebe. ndine nyaya yekwamurewa yevanhu vari kuchema asi iyi ndichazoiendera mberi. ndichatanga ndabata kamba kwamurewa pamusoro pekuti kune mbavha yakapinda mudzimba ichibva yakuba ndokubva yadzingirirwa yakanga yaba mafoni yanovanda mugwedzi haina kuziva kuti foni iyi haidzimike. ichibva taka kuringa vanhu vapinda mugoma vachitevera foni zvikati ari pano batai munhu bati munhu ipa akadzingirirwa ada kupinda mumba akabuditsa maweapons aya yekuti pane zvimwe zvinotoshandiswa nemapurisa zvokuti iwewe vakushoka mashoka aya anga inazvo uyezve simba raanga inaro akatorwisa rimwe baba vakakuvara. munhu uyu achibva amhanyiswa ndokuzobatwa but paakabatwa nevanhu vakamurova. vamurova ndokuenda naye kumapurisa. aina naye kumapurisa zvikanzi no munhu mamurova uyu akuvara uyu akuda kuenda kupi kuchipatara.
nyaya nduna kuzotaura pano ndambopinda pakamba inyaya ikazoitika kumapurisa yakunopinda mukamba nokuti pane zvakazoitika yakunopinda mukoti. Alright. Ndoiri kuchema nacho tinayo muri yeZimbabwe. Kasina Paporodeo anonzi Kasina Wilson Paporodeo akachibata chimuti kuti dzvi. Baba namai Raini zisengwe pachishawasha. Wow, pachishawasha takata chimuti kuti dzvi. Tinotenda nekusarudzwa kwamaita ka National FM. Tiripo pachimuti kanyemba na bhozho ndinonzi Big Boy Zeza kudema. Zeza. Yes. Tomutongo muti Zezaudo. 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 Vanenge vachida kusvisa nyaya pachimuti munobatika sei bhozhongora. Icho kwadi muti yeZimbabwe vachida kuti bata munotibata manhamba dzinoti namba dzisinganyadzisi namba dzisina chipomerwa namba inonhuhwira inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 1 namba yemusaifona 2 musafona na private number 3 musatamba pairi nokuti ningekamirwa nemunhu wese chokupedzesera musaibhipa. Baba Isabel vapindira kamustudio kota to weekend china chinotapira kuti tapi dzu Thursday 21 May 2026 ramboka bata ipapo tiri kunyudza gejo manje of local government and public works. Ndavaziva. Yes. Ndavaziva. Imadi kuti mutsirawo ka mambo. Vanobva pamudzi apa. Heka. Avaziva era. Mambo nyakuchena. Papa. Mambo vechidiki. Vanotakura zvido zvevanhu. Vachigadzirisa nyika. Yes. Panzvimbo pavanenge vari. Vakangoti baba. Vakutomanya. Vakutamaka ipapo. Nokuti mukoma KB unoona zvinoitika ukasvika munzvimbo kana muine nyaya yaitika uchinzwa kuti zvamuri kuita izvi kana mambo ikasvika kwamambo iyi ndo pamuchaziva chokwadi zvichitaurwa nemunhu asati atongwa anongoziva chete mabatiro emunhu zvakakosha izvozvo nokuti vanhu havabvi mambo havabvi pamuromo wevana vava even vanhu vanotya kupara mhosva vachiziva kuti nyaya iyi ikaenda kwamambo iyi magara muchitaura tina mambo wedu ariko kugokwe anotonga nyaya mambo nembudziya yese even pachitsungo apa asi kozinozi mambo nyakuchena bahwani vanenge